Hi guys, welcome to Files TV. Queen Tateliceous vachidedzera kuti mwana haasi waNgoni munetsiwa ndowakembo muhadhi. See full video. Akudedzera kuti ndakuziva chokwadi chese guys. That's why Ngoni akatiza. Number 10. Mwana ndewa Tino Machakaire. We were right because Tahiti came from heart. Oh, Mwana ndewa Tino Machakaire. Hii mwana wewe. Makorokotu. Ini Zanupf mnoko chukua alama hii chakada. Amali X nimechua. Ndewa Tino Machakaire. Yes. Hapa Tino ni mkazi. Sana Madam Boss ndo damu ni warumu wanu. Na iwe tai. Tai. Ni wewe. Ulimwa mwaza kubu. Lemo warumu wanu. Kutondo polisi. Ndio kukasha chukuru. Ndije ngea mnono. Olinda nechukuru chake olinda uyakarurwa kati. Kingi anza tokero. Akarurwa ne mwana wa president. Kuzvilaita kuti zvouyuyu minister. Has member of parliament Tino Machakaire. Actually minister. What? Madam Boss, congratulations. Tateliceous Machakaire. Nyika yese vakazviwanisa kusenzera yavanzi dzamu Machakaire amenosikana tongosiyanidzana ndona ndakangozi mazuva andaimufollow kuTikTok takazeketa kutaura tese naMadam Boss kuTikTok pandakazoburitsa hure rekuti ngarume 2 vaikwira Madam Boss aine nhumbu vice president Mwana naTino Machakaire akabva andibloka kwandiriko homwe yenyika ndinotambira information. It's not yet time for that boy to go and do shows according to social. That boy is coming from therapeutic expertise. He needs time. Says your mother told him he married too much. Ngem Zimbabwe tisina mari yapo. Akamba aendeswa kusana. Chimu sponsor ina yechikafu kwake na mai vake muchichengeta zvese ipapo. Kuti auto vanenge vachida kupusha kamari mashows vanenge vachida kuzotora vachisa kucompany. Vanhu vanenge vasingazivi kushandiswa. Hapana tsiye nyoro. Kuti murume mukuru ane goleni nedzo ndebvu dzese dziyangangosimuka ngoti herere. Pane chasiri kugena. Chai munofungo dzemuchibrain. Murume mukuru. Pane chasiri kugena. Mandisi. Anyway, let's move. I'm sure guys you have heard from the horse's mouth. Queen Tateliceous omwe yenyika achidedzera kuti mwana ndowakembo muhadhi ari kudedzera kuti Madam Boss ihure. Kana uri hure unoita dofo risingaiti. Adedzera kuti kana pokelo ritori nani kuna Madam Boss kufarira Lula Lula too much. Paya vakazvitakura vaitodyiwa nevanhu 2 vaviri anonodyiwa nekembo muhadhi weZanupf. Thank you so much guys, don't forget to subscribe.